Let's rap. Titi, yes, the reality eye. You are fui. Ya we are so goodbye. Akaka, akara pepuka. Hello people, hello everyone, Magadi Magadi Muriz Mbabo, welcome to Zim Reality ITV. Sitela kubele kwa DJ Sparks Mbabo, njepa JVTVT Health, Chief DJ Toki Grenya, Nzaga Siana Siana, Nzinde Nziti Kamatiuma na Ose Enyeka, Nyeda Yana Yapana Panya ya Lorraine Guyo na Makhadzi, Yavangu Mbungu Wambu, Indoa Auti, Wachimbunu. Lona na zwao zwinwa zwinzwa atina kidza kuti ha celebrity ku Zimbabwe ma celebrity ku South Africa want to be mixing and mingo. So Lorraine Guyo akano visita kumusha kwa Makhadzi ndokwanga wari zwao ndine humpo wandina wanita zwinzwa kwansina ku square ndefo muri kuona post irapo ino yo posting ya post na Makhadzi ndi my friend from Zimbabwe Lorraine Guyo na bono madza kumusha kwedu zwino zwinonakidza kana ma celebrity achilinga wandi ma celebrity zwanza zwinogizana ka zvanza zvinogezana. Saa mukuzviona guys kuti ndoti ndo ma pictures andikuisa pa screen apa Lorraine na Makhadzi vachimbo mixa nekumingula zvavo vari somewhere kukokokoko kumusha kwamaya. Zvino zvinonakidza, zvino zvinofadza. Tesingazoti ma WhatsApp muone Zimbabwe vakatongwara zvekuti vari kutokonekta ma links zvekutodaro. Vakutorwa ma links zvekudaro. Saa zvino zvinofadza nanda zvakakodzera kuti ndiye nazvo pana pa Zim Reality ITV ndikudzotaiva maya Makhadzi na Lorraine Guyo. Aiwa ma top shata zvekuto zvikuto visitana, zvikuto daro, zvikuto revesa, zvikuti wando shanyirana, zvikuto mbundadzana kuma misha, one Monday, kana one Tuesday. Zvino zvinonakidza. Thank you guys, ndonyanga ndaya nayo kundikwadza ndikudzei. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Tiri panapa chivhitivhiti tiri health, chivhitivhiti chamunobata nyaya dzakasiyana siyana dzinge dzichiitika matiuma na ose enyika yeZimbabwe. Saka chingiri first time yekusvika panapa usina subscribe, kana wasubscribe, kana uchinge wakasubscribe kudaro, aiwa wanofanira kuti ndwa ngavatendwe makaipa guys ndimoni supporta ndimoni ndiwane mazisimba ekuramba ndichingo hasla nyaya nekungwavangwa vanchuya ndichokupai. Always remember, fear not, say not whether you like it or not, the truth is the truth.